mukomana wangu wandaidanana naye kana kuti wandaifunga kuti tinodanana akandishandisa pamusaka pekuti ndaida kuti anditengere iPhone 15 Pro Max. Ndinayo foni iyoyo asi moyo wangu unorwadza nekuti ndakaiwana through zvinhu zvinorwadza. Ndiri musikana ane 23 kuita sociology kuUSET uyezve last year pandakauya kuUSET kuzotanga first year ndichisvika ndakashaya place yekugara kurezi ndikazonowana flat muna 7th mutown. Muflat umu taigara tiri 4 asi ndini ndaiva mujunior vamwe vaive ma3rd year. Ndichisvika paschool ndaishandisa Itel P36 then ndaiva nelaptop yangu. Maroommate angu vaindiseka vachiti ifridge nekuti yaishanda yakabayirwa pamagetsi. Zvino maroommate angu aibuda kana vasina malecture vonofara kakawanda paweekend. Ini ndaisara hangu ndiri ndega. Ndaitya kuita zvevarume ndaive newangu mukomana wandaiva ndasiya kumba. So ndakatanga kupuwa pressure nekuti chikafu chandaidya aitova ma1 zvekuti ndaipedzisira ndakunyara kubika kana varipo. So one day ndakaendwa nemafriends angu kuCrystal Lodge kuchinzi kune birthday party yablessa weumwe roommate yedu. Ndakaenda ndikafara asi ndainge ndatotsvagirwa wangu woblessa. And girls dzakandiudza kuti uite kwazvo kwatiri kuenda udzoke nemari upote uchitengawo zvinhu zvakanaka. Ndakasangana nemukomana aive kuma36 years asina kumboroora asi aive nemari. Takataura akaenda neni kumba kwake kuAvondale. Ndiye munhu akandibvisa umhandara. So iye akaita seaindida asi aiziva hake plan yake. Takazonyatsopisa love dzamara ndamuti ndichinjirawo foni. Akabvuma akanditora ndokuenda neni kumba kwake. Ndobva tasvika tikarara muguest room on this particular day. Murumu umu mairema uyezve pose panaimboya mumasleepover ndandisati ndambomurara. Takapinda akaita seabatwa nehope. Hapana chatainge taita. Ini ndakazongofizuka ndobva ndararawo. Ndakatanga kurota mukomana wangu achichinja kuita nyoka yerudzi rweshato. Ndokuona ichindimonera ndokutanga kundinhanzva muviri wangu yakandimonera. Ndakatanga kuita bonde nenyoka iyi endaiitonakidzwa sendiri kuirara nemurume chaiye. Yakati yapedza yakabva pandiri pamubhedha ichibva yaiyerera ichienda pafloor. Ndo time yandakamuka ndichitya ndichinotarisa kudhoo kudai ndikaona muso wenyoka uchitobuda. Ndichizvitarisa ndaive ndichibuda urume ndichichururuka. Ndakacheuka ndikaona mukomana wangu akatofa nehope yake. Ndakabva ndamumutsa ndisati ndamuudza zviri kuitika akati handei ndikuperekedze kwadoka ndine kwandiroda kuenda. Haana kundibata muzuva iri. Tichisvika kuflat haana kana kuda kupinda mumba semazuva ese. Akangondipa 800 US akanditi utenge iPhone yangu wachindinetsera. Ndichipinda mumba ndakada kumuudza zvandandaona kumba kwake asi aiva atondibloka. Ndakatraya kufona aiva andibloka zvakare. Ndikaudza shamwari dzangu kanditi mablessa ihobho haperi handiwapiwa mari yefoni here. Chaakundinetsa ndiri kuti kana ndaenda kutoileti ndiri kubuda honye dzinenge dzakatozara papendi dzichifamba uyezve ndinonzokuyamwiwa mazamo angu. Ndibatsireiwo. Ndipo paperera nyaya yedu. It's very unfortunate kuti nhasi Sunday saka mastori atinawo mapfupi asi mangwana will be back with longer stories. Nhasi chaita ndiposte mapfupi nyaya yekuti pane vana saka vanenge vachiita noise hazvizonyatsobuda zvakanaka asi mangwana will be back with our longer stories. Kuna sisi vekuUSET ava ndine urombo pane zvakakuwirai. Handiziviwo kuti vari kuHarare mungavabatsirawo sei kuti ndekupi kwavangaenda vanowana rubatsiro because zvinova kubuda makonye munengo yavo. It's very unfortunate kuti vasikana vari kumauniversity people they take advantage of your desperation. I hope kune vari kuteerera we are learning something. We need to learn something kuti be content with the little that you have. Ukaona if you're going out of your way uchida kufadza murume kana kuti you're going out of your way because of peer pressure unenge wadorasika. Zvinhu izvi zvinodarika 3 years from now iPhone 15 inenge isisiri foni inonyoshamisa, you know. Saka ngatirege kutrade upenyu hwedu nezvinhu zvisina basa rose. Your life is not worth iPhone 15. Dzidzai mupedze muchawana mabasa mugototenga mafoni mahombe kudarika ipapa. Mutipewo makomenti mutiudze kuti angaenda kupi. Alright. Maita basa. Bye bye.